Imagine munhu akafa akachemwa akatonuvigwa kumakuva only to appear a few weeks before nyaradzo yake kune vanhu vese vaaizivana navo vasina kumubata maoko. Well, iyi ndo nyaya yakaitika kubhindura kunonzi kwaMakusha. Koko zvakambotanga sei? Vagara kwaMakusha vanotaura kuti mukoma Kevhi vakarwara. Andika sezvo munhu aigara kwaMakusha inzvimbo inozivikanwa kunzi inoitwa zvegold. Vanhu vanouya ikoko vachikorokoza vanobva kunzvimbo dzakasiyana siyana. So mukoma Kevhi vakarwara. Mushure memarwara vakafunga kuti rega vaende vanoita sei vanorapirwa kumusha kumba kwavo ndokwavakaenda. Asi vaenda kudaro shoko rakazodzoka kwaMakusha richiti mukoma Kevhi vashaya vatisiya. Vanhu vakatochema, vanhu vakatovaviga. Asi chakazoitika ndechekuti kwapera kanguva maweeks before nyaradzo yavo mukoma Kevhi vakaenda pamba peshamwari yavo yavaidyidzana nayo kuma8 usiku. Mukadzi wepamba apa anotaura kuti ndainge ndiri panze ndopandakaanzwa munhu achitaura achiti tisvikewo. Pandakadayira ndakati svikai zvenyu. Asi pandakazocheuka ndiona kuti munhu ari kutaura kuti tisvikewo ndiani, ndopandakaona ndimukoma Kevhi. Mukoma Kevhi vari kunzi vakashaya. Takatofonera hama dzake amai tichibata maoko kuti Kevhi atisiya nematambudziko. Ndo mukoma Kevhi vasvika vari pamba vari kuti tisvikewo. Asi mukadzi uyu achitsanangura nyaya iyi anotaura kuti pandakaona Kevhi hana yangu yakarova ndakabatwa nekutya, ndo pandakatiza ndakamhanyira mumba mumba mainge mune murume wake. Chakazoitika ndechekuti apinda mumba murume akashamisika ko naiwe uri kutizei zvikanzi vamwana endai munoona zviri panze apo. Endai munoona murume watiri kuti akafa shamwari yenyu Kevhi ari panze apo atonomhoresa aripo panze akamira. Murume achena achinzwa izvi ndo pakati aiwa kwaiwe unotaura kuti Kevhi aripo panze seko Kevhi akafa akavigwa. Zvikanzi aiwa kana imi muchifunga ndiri kunyepa endai munotarisa. Ndingauya muno muchimhanya zvoshuwa ndichitaura zvinyaya dzekupenga here? Endai munotarisa mega munoona Kevhi aripo panze.